Mwari wakiitire nyasha, Mwari wakuropafadze. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 verse 6. 2 Kings chapter 4 verse 6, and the Bible reads, "And it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more. And the oil stayed." Chada kutaura pamusoro pemafuta, oil, anointing, grace. Kune zvinhu zvakaiswa naMwari muupenyu hwemunhu zviri zvishoma zvakatakura zvizhinji. Maybe I'll give you an example. Munhu akaenda mujim akanosumudza simbi akanoexercise, anodevelopa chest, biceps, body expand. Let me put it this way. Anosimba. Kureva kuti naturally your body yakadesignwa in a way yekuti inogona kudarika zvairi izvi by your choice. By your choice. By your choice. Ukava nesarudzo yekuti ndakuenda kujim, ndakunosumudza masimbi, ndakunoita maexercise, your body will develop. Firstly, zvinotangira pachoice. So mukadzi uyu akasirwa dambudziko nemurume wake. Elisha ndokubva apa mukadzi uyu an instruction. Go and borrow vessels from your neighbors. Mukadzi auya nezvitini mumba akudurira mafuta. Akazobvunza mwana wake achimuti, ndipe chimwe chitini. Mwana ndokubva ati, zvitini zvapera, and the oil stopped. Zvitini zvapera and the oil stopped. Reganzoke kumashure nenyaya iyi. Zvitini zvapera ndo zvinodururwa zvacho. Pane chine mafuta chiripo. Samukadzi uyu aenda kundokumbira zvitini, empty jars from the neighbors, ndokubva amawana. But paari kudurura mafuta haana kubvira apera. Chakapera makontena akaafekta mafuta. So munhu wese ane mafuta, munhu wese ane nyasha, munhu wese ane favor yakadepositwa naMwari maari. But the challenge ndeyekuti increase kana kuti flow yemafuta ine chekuita nemacontainers are available ari empty. Macontainers ari empty are available anokonzera kuti mafuta aramba achiyerera. So mukadzi paati kumwana, ndipe chimwe chitini, mwana ndokubva ati hapasisina, and the oil stopped. Hapasisina, and the oil stopped. Kureva kuti the anointing, the grace and the favor of the Lord mumba umu irimo, nokuti mukadzi uyu ane mafuta ari kushanda nawo achizvadza zvitini. Nyasha mumba umu dzirimo, but the oil stopped. In a house ine oil yacho, nenyaya yekungoti hamuna zvitini, hamuna ma-empty jars, the oil stopped. So dzimwe nguva uchitochema, dai Mwari vandirangarira, dai Mwari vandivhurira dho, Mwari vandiwanira nyasha. Do you have the container? Because the grace can be available, but macontainer ndo asipo. Saka mafuta anoaffectwa nemacontainers. Kana aripo anoramba achibuda. Macontainer kana apera mafuta anomira. Ndaitaura nemwe munhu pane imwe nzvimbo achinditi, zviri possible sei kuti munhu aparidze every day, or maybe 5 times a week or 6 times a week, different messages. Achinditi, but zvinenge zviri tough. Shoko kana riri raMwari richibva kuna Mwari, Mwari havapererwi. Yepano pane nyaya, vhesel rine mafuta rine nyasha dzaMwari rikashayiwa pekudururira rinoramba riine mafuta mashoma. Rikawana pekudururira mafuta mashoma anotanga kuzadza ma-empty jars. Kureva kuti chikontena chine mafuta mashoma mutemo wacho hachizare. Asi chikadururwa ma-empty jars chinozadza. Kureva kuti chisina kuzara chine simba rekuzadza zviri empty, but hachigone kuvawo nesimba rekuzvizadza rirambe chingoflowa kana pasina ma-empty jars. Amene kana ndiri kunzwika.
Mukadzi akati kumba kwasara kune mafuta mashoma. Zvoreva kuti mafuta kana ari mukontena remumba haazare, haerere. Kusvika mumba mauya zvepanze, ma-empty jars epanze. Mafuta apa anodururwa, ndo panoita increase, ndo paanowanda. Saka Mwari vanostowa zvinhu zvakakura mukakontena kadiki. But chinotsvakwa kuti zvinhu zviexpande zvikure, ma-empty jars, a place of influence, a place yaunogona kuita showcase the gift that is in you. So makontena iplatform yekuti chakavigwa naMwari mauri chigone kuexpanda, chigone kukura. Nhamo ndeyekuchengeta mafuta mumba, iwo ari mafuta eguta. Remember, akapiwa instruction kunzi go and sell mafuta awinawo. Iyo yekuti abude panze anokumbira ma-empty jars achitomawana, isaini yekuti the city was now dry. The community was now dry. She was an answer to the community dry. But iye ndiye ari kuchema kuti nemafuta mashoma. Gamba haana kuziva imwe tsika yaMwari ndeyekuviga zvikuru mukakontena kadiki. So ungangodaro uri answer kugeneration yekwenyu, uri mhinduro kumhuri yekwako, mucommunity yaunobva. But unogona kusazviona izvozvo nekuda kwekuti uri kutarisa size yechigaba chine mafuta, a small jar of oil. Problem ndeyekuti hapana pekudurura, hapana pekuisa mafuta. Anowanda nekudururwa, haawande nekuchengetwa. Jesu ane nguva yaanofidha vanhu nehove nechingwa. Anotanga apa instruction yekuti tell people to sit down. Vanhu vagara pasi, zvanzi unoita munamato. Aita munamato, ogovera vadzidzi vake kuti ipai vanhu. The increase, kuwanda kwazvo kune chekuita nekugoverwa kwaitwa vanhu vari muneed. Ndoda kumbokupa tip yezvinhu zviri spiritual. When you have a heart towards others, watova a candidate yezvida kuitwa naMwari kune vamwe vanhu through you. Your heart matters. Kana uine moyo neupenyu hwevamwe vanhu, you become a vessel iri ready for use naMwari to reach out to those people. Kana uine a heart towards other people's lives, uchirwadzirwa upenyu hwevamwe, uchifunga kuti dai zvinhu zvangu zvikaita zvakanaka ndarangarirawo vamwe vanhu, you become a vessel, a candidate yezvoda kuitwa naMwari mulife yevamwe vanhu. Mwari vanogona kushanda newe. Mafuta haawande kana ari mumba musina kupinda ma-empty jars. Mafuta paanotanga kudururwa ndo paanowanda. Achidururwa ma-empty jars abva mucommunity. So it's like you are pouring out to others. That's where the secret of increase and favor flows. Mafuta emukadzi uyu ari mujaa mumba ndake nemwana wake. But paakawana ma-empty, paakavhura door, akaita reach out to people, vakamupa ma-empty jars, paakatanga kudurura. So the increase iri mupouring, not mustoring. Kuchengeta mafuta kweshirikadzi mumba akukonzere mafuta kuwanda, anoramba ari mashoma. Asi paanopiwa ma-empty jars otanga kudurura. So the increase iri mupouring. The increase iri mupouring. Let me show you this picture. Jesu apiwa chingwa nehove, azvisa muruoko rwake ndokubva anamata. Apedza kunamata atenda kuna baba ndokubva apa vadzidzi vake kuti goverai vanhu. Zviri pachena kuti dai chingwa chakatanga kuwanda maoko aJesu nehove, zvaidonha mumaoko ari pakati pekuita prayer, increase yarova chingwa nehove. But paakagovera vadzidzi kuti ipai vanhu, the increase yanga iri mukugovera. So the flow
paari kudurura mafuta mumaempty jars, the increase inochallengewa, inotanga kumanifesta nokuti mafuta mashoma akudururwa. Mukadzi ane mafuta mashoma haaone kuwanda kwemafuta nokuti anawo. Anoona kuwanda kwemafuta kana pane zvitini zviri available kudururwa zviri empty. Kune vanhu vari empty and God wants to use you to change their lives. But newo wacho unongo uchitochema kuti izvi ndezvangu zvakangondikwanirawo muupenyu hwangu, zvinhu hazvina kundimirira mushe, saka I need to be careful nekuchengetedza zvinhu zvangu nekudii. Kurongeka kwakanaka, kuchengetedza zvinhu zvako kwakanakisa, but don't kill the flow, inokudenha the increase. So mukadzi wakatanga kudurura mafuta maempty jars, ndokubva azobvunza mwana wake achiti bring me another vessel. Mwana ndokubva ati hapasisina, and the oil stopped. Mafuta ari kumira nokuti hanzi zvitini hapana. Ichi chitini chinoramba chiri chishoma, chine mafuta mashoma, kusvika paanotanga kudurura maempty jars. So the pouring attracts the increase. The pouring ndo yakaattracta the anointing to work. Anointing haishandi nokuti mafuta unawo mumba mashoma. Anointing inotanga kushanda kana zvitini zvavapo wakudurura muzvishoma, kureva kuti nyaya yemukadzi ine chekuita zvikuru sei nemaempty vessels apinda mulife make. Mwari anogona kuunza vamwe vanhu vari empty in your life, waunofanirwa kuita pour into, maybe my ideas. Kuno vanhu vanouya close to you waunoti ukatarisa unyatsona kuti havana chavangandibatsire nacho muupenyu, yet mukuva empty kwavo they are jars dziri kuda kushandiswa naMwari kudenha zvishoma zviri mauri to have an overflow. So munoziva here kuti dai community yanga ine vanhu vane maja akazara mafuta, mukadzi uyu aiita problem nokuti ainidha maempty jars. Imagine kuti munhu wese ane 5 liter yake yemafuta mucommunity, amai ava vanzi go and borrow vessels. Uri kuona here kuti kushayikwa kweempty jar ndiko kune nyaya yekuti pagone kushayikwa munana waamai ava. But sometimes we complain. Sometimes tinoona sekunge people are too much on us, kuti sei ndiri surrounded nevanhu vari empty, sei ndiri surrounded nevanhu vane maissues chete. Inini wacho zvanguwo zvishoma, handina zvikuru zvandingaitire vanhu ava. Munamato wako ndokutoti dai Mwari vakandipa zvizhinji ndigone kubatsira vanhu vakasaraunda upenyu hwangu. Sometimes you are surrounded by people who are empty jars upstairs. Vanenge maempty jars muupenyu, havana chavanobata chinoendeka. You are surrounded by people wekuti unoona sekunge you are in the wrong group, wrong community, kuti wakakomberedzwa nevanhu vanenge vanopemha kwauri, vanotsvaga kwauri, vangori empty in every dimension of life. But sometimes you need empty jars for your miracle to happen than to be surrounded by people with jars that are full of water. And sometimes there is a reason why God allowed it to be like that. You are surrounded by people who only look up to you. Vekuti ukatarisa havana chavangakuitire. Yet iwewe wane a challenge yekuti muupenyu hwako mune zvishoma, and wakasarondwa nevanhu vane maneeds. Iwe utone maneeds aurikutadza kuita meet, une zvishoma mauri. But there are times yekuti you need empty jars for your miracle to happen.
Saka pamwe pacho kuunganirwa nevanazvo kudzivisa kuwanda kwezvako. I don't know if you can hear me. Sometimes kuunganirwa nevanhu vane majaha akazara mafuta kunodzivisa breakthrough yeupenyu hwako, nechikonzero chekuti kudii, kana munhu waMwari amuti borrow empty jars, ndokubva amawana kwakudurura mafuta. Last instruction ndokubva ndichienda unotengesa mafuta aya, kuda kuti the market is already there. Kwaunotoziva kuti kudiwa mafuta ndokwawana maempty jars. Kwawawana maempty jars already ndokuchatodiwa mafuta, havasisinawo mafuta. So munana wako nebreakthrough yako inzwa, it's good kuva nemunana wekuwanda kwemafuta mumba, but there's still a challenge. Because munhu wechikwereta asida mafuta ari kuda mari yakakweretwa nemurume womukadzi. You know to sell mafuta iwayo. Saka kune mafuta kuri kutodiwa mafuta uri kutokuziya, because you have been surrounded by people vane maempty jars. Saka sometimes understanding yevanhu mukuronga nekutaura kwedu ndekwekuti your network ngaive vanhu vane vakadaro vakarongeka vanogona kukubatsira mulife wakadii. That's common sense. Ndiri kutaura zvinhu zviri above the dimension yecommon sense. There are times yekuti you need empty jars for your oil to increase. Inzwa kana amai vati ndipe chitini, mwana ndokubva ati zvitini zvapera, mafuta ndokubva apera, ndokubva amira kuerera. Zvireva kuti mafuta ako ane chekuita nezvitini zviri empty. So imagine if you are surrounded by people vane zvitini zvakazara mafuta. Saka dzimwe nguva tinochema nenetwork yevanhu vakatikomberedza, vanhu vari close to us. Sometimes we are surrounded by people vekuti pavanochema kwauri unototarisa kuna Mwari kuti koneniwo handina chandinacho Mwari, but dai ndinazvo ndabatsira vanhu vandinawo. So ndine challenge. I see somebody that ndine challenge yekuti maybe I'm an empty jar, surrounded by people who are also empty. But let me tell you this. Nekutenda Mwari, you are not an empty jar. It's impossible kuti Mwari vasanganise iwe uri empty nevari empty and you cry all together. No, there is a way out of this EP. Pane chinhu chiri mulife mako. You need a prophetic insight in your life. Chakadyarwa naMwari chinogona kudena increase in a certain dimension, in a certain area, so you can help those who are around you vari empty. Une certain area ye gifting, because mafuta anotaura nezvawaya as a story ayo mafuta, but kuinterpreta mulife yevanhu is something that God has deposited in you, a God-given ability, a God-given gift, something Mwari chavakaviga muupenyu hwako chinogona kukubatsira kuti uve chibatsiro kumhuri yekwako necommunity yaunobva nenzvimbo yaunogara. So instead of complaining nema empty jars, locate where few oil iri papi, nokuti mafuta mashoma nema empty jars equals to miracle, which also means mafuta mashoma and surrounded by people vane mafuta akazara mabhaketi avo, majars avo, that they closed the miracle. So miracle yako iri kuda empty jar. Kuti ukadurura mu empty jar, ikaka kaja kane mafuta mashoma kanozadza majars ari empty akakura. Saka imwe secret iripo ndeyekuti aka akakura mafuta hambofa akawanda
anofanira kuramba ari mashoma, ive a mystery. Why? Because paari kudurura mafuta mashoma muma empty jars, she is doing an act of faith. Hazvisi mulevel ya common sense. That's why imwe instruction yaangapiwa naProphet ndeyekuti you must close the door. Go and borrow vessels, but you must close the door kana wakudurura mafuta. Why closing the door? Kuvanhu vakupa ma-empty jars, vakupa help. It's a picture yekuti vanhu ava havana kutenda sekwava mauri. Action yawakuda kuita inochallenge vanhu vakazviona kuti unoti mafuta tushoma but wakumbira zvitini zviri empty zvakawanda. I remember preaching on this sermon again, ichitaura nyaya yekuti a prophetic instruction haigone kugamuchirwa nemunhu asina understanding yezvinhu zvaMwari. Vanhu ava chavanogona kukupa ma-empty jars, chavasingagone kukubatsira kudurura mafuta nokuti zviri outside common sense. So close the door kuti uite zvataura Mwari. Because ne common sense zvawaita izvo havagone kukutendera kuramba uchiita. Vanokunzwira tsitsi kuti ko unoti mafuta tushoma, wakumbira kuti zvese pfungwa dzako hadzisi kushanda zvakanaka. So you must learn to close the door. Bible rangu Matthew 6:6 inobva yati kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare musuo. Musuo unotaurwa is the outside world. Prayer life yako ikaiswa pamberi pevanhu unoita rombe, unosekwa. Because iprayer yakaloda faith muna Mwari, kwete mukugona kwako kana mukungwara. So Bible varinoti when you pray you must shut the door. Door riripo is the outside world. Prayer is a private matter to your God. Because to some people, vanotofunga kuti hausina kukwana, hausi right. So don't complain, why am I surrounded by people? Vanenge vanotonetsekawo vari kutondinetsa, vanenge vari kutotsvagawo kubva kwandiri. So prayer yako ye-increase kana ichishanda nema-empty jars ema-neighbors. So having a neighbor ari empty, that's assurance yekuti the oil ichawanda. But having a neighbor ane mafuta akawanda akazara chitini, you will never experience the miracle iri mumba mako. Wayaaffectwa na neighbor ane chitini chakazara mafuta. Because instruction yati borrow empty vessels. Pane nguva yekuti Mwari vada kuita chinhu through you, kuti chimwe chinhu chakanaka breakthrough yemuupenyu hwako. Saka varada kushanda nepari empty kuti upazadze. Chichinzwa favor iripo now. Wadurura mafuta mu empty jar rawapiwa pa next door. And waane chokwadi chekuti pa next door avanawo mafuta nokuti vatokwanisa kundipa in empty jar. Marketing strategies, that's the people who are in need yemafuta acho. Kana wada uzotengesa mafuta so that you can live nemari inenge yasara. So your breakthrough yako ine chekuita na empty neighbor. Breakthrough yako ine chekuita na neighbor and an empty jar. So sometimes your neighbor is empty. Sometimes breakthrough yauri kuda nezvauri kuda kutsvaga zvine chekuita nevaunofungidzira kuti idambudziko kwauri. Gamba vane dambudziko vari pedyo newe nekuda kwekuti they are part of your miracle. Mante baladabo sharianda. Baba Maduro, how are you? Say God bless you. Kuriseko Kuselia, Variseko Askana, Variseko Mama. God bless you, Maravakitrenyasha, Apostle Shoko. God bless you, Innocent Imparo. May the good Lord bless you. Trevor Gandanzara, how are you? God bless you, Maravakitrenyasha. So sometimes your empty neighbor is part of your miracle. Go and borrow empty vessels from your neighbor. So there are times you're going to go on a neighbor who are empty. I need people around me who are better, who are greater. But sometimes your greatness, the increase yemafuta upenyo wako, ineche kuita na empty neighbor we are close to your life. So avasivesi vanu very empty and useless. Some they are empty, so they become part of your miracle. Kuti uve ne increase kana yavapo
Na iwo empty wawo unopera nokuti waane mafuta ende uruza kuti mafuta awo akapera pakupa zvitini. So we need each other. An empty neighbor and a crying neighbor ni mafuta mashoma. So as our solution ku community yese. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuchengetei. Sandra Paiva, God bless you. Any more chanya, God bless you. Mwari wakuitire. Father, I pray. Pamafuta amakadyara mukaviga mukati meupenyu hwavo. Chipo chamakaisa Mwari. Chakavanzika muupenyu hwake chamakadyara. Shoko renyu rinoti Mwari wakaviga zvinokosha mumudziyo wevhu. We pray kuti shandisai vanhu venyu vave an answer to the community, answer to their families. I decree and I declare increase of blessing and favor upon each and every gift yamakadiposita mavari. Mazviita wenyasha hamuna kutisanganisa nekusaziva, makatisanganisa nechikonzero. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. I also welcome you and give you an opportunity to be part and parcel of this broadcast each and every day. Morning devotion yatinoita each and every day. You can be part and parcel by sending your airtime or data to my number. So we continue to share the word and pray together on this platform. You can also send your prayer request on my number as well. Your prayer request on my number. You can send your airtime as well or data on my number. So we continue to broadcast the word of God each and every day to encourage each other in the mighty name of Jesus. So my number is +263 772 914 701. +263 772 914 701. Evangelist Trymore Muparinga. So I can pray with you. Never calls even on WhatsApp. God bless you. We meet again. Bye bye. Mafuta ngaawande. Nyasha ngadzizare muupenyu. Ziaffecte mukati memhuri. Even your community. You are an answer to your community, to your family. May God use you in Jesus' mighty name. Amen. Bye bye.